Tsika dzedu dzinombodiwa, tsika yerudzi rwako haichinje nokuti kana ukatoita chii uramba uri patsika yerudzi rwako. Nyaya yatinayo panapa ndeyekuti kana vanhu tikakutongai toda kunzwisisana, munhu anokodzera kubvunza wachipindura. But pane paunooneka kuti kubvunza kwekuita kwakushandi iwe unenge uine mhosva. Vanoba vakawanda asi anobata achimba musiwo ndeanondobata. Vanopomba vakawanda anobatwa achipomba musiwo ndimhombe. Ndozvimwe zvaunofanira kuziva. Kuya tine matambudziko atiri kusangana nayo munyika, mafambiro anoita nyika ndoizvonga mudzimba dziite shoma. Pamunoita kuzvikudza kumwe kwacho kuri kunyanya. Hakuna munhu asina ari pamberi pake pamusoro penyika. Saka munhu weruferefana waziva kuti uno munhu ari pamberi pako pakugara mavo. Mutemo hausi kwemuhomwe kana dai ukagara kumba kwako kuti ndinoziva zitereki ndakanyanya. Unogona kuita diploma kana kuti degree, but usina chaunoziva pakurara. Kugara chaiko kushiyana mazwi chaino umwe munhu kupindurana chaiko chaiko totoona kuti kupindurana munhu haana chaanoziva. Zvino zvamunofanira kuziva izvo. Munofanira kuzviziva kuti mazwi arikutaura anogumbura mapi yako here, anomufadza here. Kune nyaya yekuti munhu unoga kupindura wokurumidza kuziva kuti zvakataura zvakanaka zvakaipinda pakati. Kwaya dzimwe nyaya dzamunoisa kunoku dzinenge dzakanaka kuti muri kuenda kwamambo dzakanaka, but imwe nyaya ndeyekuti tanga wazvibvunza kuti panext mambotadza kuwadzana here muri vaviri kuona makuye kuno kwamambo kwaano mutemo wako. Ndozvamunofanira kuziva izvozvo. Ende imwe nyaya ndeyekuti masabhuku anofanira kuva vanhu vakafunda pakurarama kwevanhu pakurarama. Kuti education ikaenda kuchikoro nditedza kufunda kuziva kuti pavanhu chii chinoitika pakurarama. Kuno munhu anotonga vanhu negaraji panzvimbo nemaprevious. Zvakafanira kuti nhasi muri kunzi kubvudza here kupuhwa 3 million kubva kwapresident, but nawo munoona mumwe munhu achitonyimwa inyaya yekuti anenge akungozvondiwa chete, but chinhu hachisi kubva mako chiri kunzi napresident ngachiende pano mumwe nomumwe. Zveshe munofanira kuzvitarisa izvozvo. Kuye mumwe munhu wamunogadza pautungamiri munongomugadza but asina rudo rwokuda vanhu. Munhu anofanira kuva norudo, rudo chaiko. Ini ndikaizva ndiri mambo kuno akadzi vangu havasi mambo, ndamai mambo chete, ngavazive kuti vanopera pakugamuchira vanhu chete. Nyaya dzangu dzandotonga dzomudare ndedzangu kuti ndiri mambo. Ndozvo zvamunofanira kuziva. Kana uri sabhuku kuti adzimai nyaya yakati yandinetsa vaimutibatsire, pauritaura adzimai vako vanosaida vanomataurira avanoita. Ende ukaona munhu chitikange tatongana munhu atanga kubvunza regai ndiende kubvunza kuti ukataura kuno murume wekuti ndaitoda muzoro ndiriwo mari akakuti andozokupindura mangwana aziva kuti kwakutanga kwatenda kumamadhasi kutanga abvunza kumukadzi zvinoita kuti tivape. Pane imwe nyaya isingadi mukadzi inoda kuona kuti nomagara ati tanongefana kuti ndimubatsire zviri zviri panyika izvo. Saka hunhu muridzi wako munofanira kuzviziva izvozvo. Kuya nyaya yeupumbu iri kuwanda chaizvo. Imi vakadzi idai varume chaivo muri kuwanzawo futi. Ukaona murume wako kana akasasenza unobatsirana kuti ngatingoita izvi zvinoita kuti tirarame, kwete kuti bhuwa mushoro kuti adabuda mubano kuti hamuna chirimo. Wakambomudirei? Hapana munhu akashata panyika. Mwari akasika denga nenyika akasika munhu akafanana naiye. Isi tese takasikwa takafanana naMwari nokuda kuti turi rudzi rwake. Saka tofanira kuti tiite zvakanaka. Kana watonga apa kana unoswere chomunhu bhadhara, mudare munotendera kuti unogona kuita gore rese uchibhadhara, ndokunge uchiteera tsika dzinodiwa. Kana usina kuita zvinodiwa tese hazvikonzi. Ndozvamunofanira kuziva izvozvo.
unhu muridzi wako zvakafanira kuti unoona munhu apinda mudare mune musoro uri nyandari udakaedza kutaura kuti kudii paunofamba paunogara nevamwe unofanira kuoneka kuti wakagadzirwa kuti munhu chaichai pamusoro penyika saka tofanira kuzviziva izvo toera dzimwe nyaya dzakuri kuita dzokunangana uroi shuwa ukaverenga bhaibheri rinotaura kuti edzai mweya yese pakereke haisi yese mweya inobva kunani kuna Mwari zvimwe zvacho zvinokupai kuti munange kuti munhu muroi asiri muroi zvimwe zvacho mumwe anenge ari muroi arichi zviri zvochokwadi but vaprofita vanongoti akangozhamura chachipurupita kuti andadziona tsananguro chachi dzimwe dzinokupinzai matambudziko anoroya chaichai anenge aripo muchimusiya regani kutaura anokumutsa usiku achitora fesi yomwe munhu achipfeka zvinoitika izvozvo obva adzinenge ndiye muroi but achipfeka fesi izvo zvese munofanira kuzvitarisa izvozvo kwei mwenye yemurukoti varoi kuna zvirwere mazuva ano pamusoro penyika bp chirongwa edzi chirongwa zvese korona chirongwa zviri panyika izvozvo tisati tingatsa zvimwe zvacho imbotange muona kuti musoro uyu hausi kukakata zvakawanda pamwe maano chirwere musoro unofanira kutetswa zvese kwete ngonanga kuti vanhu varoi tofanira kutarisa izvozvo pano rufu rusingafadze Mwari asi hakuna rufu rusingafadze Mwari kuti pakupedzisira anongoti mweya wamanikidzwa regaiti svike panguva yekuzorora yakava yega shuga inoti ikapera toti handi yekunotenga kumadziva kana kuti kubhindura kushopu hakuna munhu akabika inonzi mukabika ijai hakuna stori yomweya munhu akaenda aita sei aenda inozonge yahistory chete 2 days isingazisadza mangwana acho vari kumwa chikamura chisadyi kana anga achitambwa achitwa nyaradzo yeguva unoona musiwo ngoma ichita se ichirohwa zvinenge zvatodarika saka muridzi wacho tofanira kuzvichengeta asi musaite zvakaipa mutemo wechirungu unoti hakuna varoi zvamwe zvamunofanira kuziva but mutemo wedu wechivanhu isu traditional act inotaura kuti kune varoi ndosaka muchiona ichidzoka kutsika dzerudzi rwechitema munofanira kuzivisa izvozvo right next penyaya dzinopinda naso totaura zvakatiwandika ati zvaonwa kana usinobvisa mari yedu arinda ndoda kutonga zvinokudzimba kutonga zvinokudzimba ndopedza kutonga ndokutumira zvikonzi kanga wakutsvaga mari yedu ari paunoperenji kana pasina izvo ndokutsvagira zvikonzi bosi haunzwi hauna kukumbira hakushanda nyaya yatoni mwedzi michidini uri kumuona seko akakuzvarira mukadzi mukadzi wakaro simuka iwe pano rugara apa rugara zvakanaka iwe ibva tezvako uye apa iwe rugara zvakanaka muchibikirana zveti zvaunenge unodumbu futi mune vana vangani zvinonga makadenesana matsimba achiri manyoro kusoko nanichopa zvinenge chiri kufaya zvatonga nyorai masitati pejudgment mati pesa apa angasinge kudari nekuda kwe akaita kuti akapa ngauti akazvipa apology wega achindataura nache zvakanaka mutemo kadaro unobva kunoizokesi saka ubvarisa kumbe vatara zvizvo zvemari akatiwirirana akati ndishara kuzvimurai haana kuuya last quarter tuvatuhani futi ndomatana naamoni haana kuuya apo zvisvikana vatonzi nyaya kudaro ko mari chitsvagirwo mari kutongana nate zvakadara pa ungatongana ugara nokabhenji kuzora sikumbidza saka avasumuke ava hatigoni kuvasumura apa mahara izvo zvaitika ndandikapashira aitina papati ndandakashangirwa aitina aitina 63 tose tatori kokurufuwa ndakashangirwa nama ai vamweni vakashaya ngokati gagata ngakati gagati bataona kumuroora kokakari kwanya nyorai zita rake tingopa judgment aitina 63 stroke 15 stroke 15 16 16 019 019 S18 18 S18 nogara uko Dabe
Une vana vangani? Ndinomwe chete. Ariko? Arwana. Na medemo. Kanda iri namuda. Tairi namuda. Okay. Tezvara unapfuma yakawanda sei? List ndakandakamu. List iri? List rarara. Saka ngaruve karistiri yanopfuma yatezva. Pari zvino imbuya ne800 so. Wazvinzwa? Don't sign up. Handiri muka 800 hana kuchaja pfumo ndoramba kuona kuti unoita sei uya ne800 musi wa16 uya nomari yatinoda kuona kuti waya nomari pedzepo obva waya nochi nomari yemudari wazvinzwa ugara mushe iwe tezvara uri kutarisei kana achibvunza wana kuti kugara mushe andi ukava zvara mbewa dzopamba makonzo ugare zvakanaka nabhebhi tawirira kusvika kusvika murufu muri mese ndonosaina mari yatezvara uri kugara ku kowe musumuro wacho tezvara unowapa ripi alright inenge yaita $20 inoita $30 830 tapedza dismiss ndonosaina next